So rega nditaure navanhu vaMwari. Unogona nga wakabatwa mumba yemadrugs. Unogona nga wakabatwa muimba yeprostitution. Unogona nga wakabatwa mumba yakasiyana siyana. Muimba yauri Mwari anokudana. Achinge akudana kana ukanzwa inzwi ukamutera unoponeswa. By the way, we are on this one, we are dependent, and at the same time we are independent. We are dependent kuna Mwari kuti tikunde chivi kana kuti tisagone kudona kuti tirambe takamira. We depend on God's power, not on our power. We are dependent. But patiri dependent, Mwari chaanoita anobva ataura tikanzwa inzwi. We are independent to make our own choice. It's us who choose to listen the voice. Tobva taita zvareva nzwi kana kuramba tiri kwatiri tanzwa inzwi. Mwari haasi kuzokufosa munhu waMwari kuti ubve kwauri. It's your choice. Isarudzo yaunoita kuti ini ndamunzwa Mwari ataura neni, wamunzwa obva waita sarudzo, obva wamutera obva kuponesa. So Mwari anongoti zvamusina zera nachivi. Method yandinayo ndeyekungoti vhangeri richinge raparidzwa watonzwa inzwi wobva wamusarudza obva akuponesa. Ndo plan iripo. So Mwari chaari kungoita, I might not mention your sin, but Mwari chaari kungoita ari kuti nyaya iyi hauigoni wega munhu waMwari. Iyi nyaya iyi hazvinei kuti uri hani, apa panoda Jesu kuti atibatsire. Panoda Jesu. Kana Jesu akasapindira zviro kwazvo kudenga hatigaendi. Asitotenda nemhaka yekuti Jesu nyaya iyi akaitanga ende asiri nyaya dzake munzira, anoipedza kune avo vanonzwa inzwi. Vamwe vanoimba ndanzwa inzwi. Musanzwa inzwi risiri riro. Inzwa inzwi rinokushedza kuruponeso. Ndakanzwa inzwi ucharamba uchipisa. Usapise kusiko, pisa pana Mwari. Ndiye ega muponesi, ndiye ega anoponesa, anotsvaka vose vakarasika kuti vauye mudanga. Vachinge vauya mudanga, nyaya yanaka. So our mission is very simple. It is to proclaim the word. Kana chinge tariparidzira 24:14 haiti ndevose vanotendeuka, inoti chigova chapupu. In other words, there is a time that is coming. Mwari paachakubvunza kuti zvakamira sei, unenge usina excuse. Ndekuti shoko rinenge rakasvika wanzi iwe hauna kunzwa here kuti nyaya iyi yako iyi inotobatsirika kuna Jesu. Iwe kun'anga haibatsirika, kumwe kumaprofita haibatsirika, kumapasta haibatsirika, inongoda Jesu yako. Inyaya iyi kana uchinge waenda kuna Jesu unoponeseka. Muprofita hana zera na chivi, ng'anga haina zera na chivi, pasta havana zera na chivi, hakuna munhu ane zera na chivi. Zvoda Mwari kuti atibatsire. Nemazuva atakurarama, with no doubt Kristu apedyo kuuya. Bvunzo handozvibvunza ndeyekuti kana achizoonekwa inini ndichaponeswa here, iwe uchaponeseka here. Asi ungava mufaro wangu kuti Mwari achitibatsira, achitipa simba randoziva Bhaibheri chindiudza kuti he is more than willing to give us the power that enables us to live according to his word. Kana chinge tamukumbira kuti atipe simba, anotipa toponeswa. Aripo muimba anoimba obva ati riripo simba mumaropa. Nyaya Jesu yekufa iya yanga isiri nyaya duku, inyaya yekuti kana tikaitora with seriousness yainodeserva tinopona. But tikaitora zinyekenyeke, tikavimba navanhu vasina simba, vasina zera na chivi, hatipabuda apa. Panoda Mwari apa mani. Hatina zera na chivi apa. Usavimbe nemunhu wa Mwari.
vimba najesu. Jesu ndiye ega anoponesa. Rega nditaure ndichiti Mwari akaponesa havana Rahabhu chifeve. Ndiye Mwari achiri mubhizinesi rekuponesa. Mwari akabatsira vana Manasa vavaita zvizhinji. He is the same God who is still in the business of saving humanity. There is not even one asingaponeseke pamberi paMwari. Kuna Mwari anoponesa munhu waMwari. Wadiko wasarudza kudzoka kuna Mwari. Wadiko wasarudza kuenda kuna muponesa anoponesa. Regai ndikuudzei, there is power in the wonderful name of Jesus. And in Jesus we do obtain the power to become the saints of the living God. Iwe haupagona apa upagona. That's why Paul ashinyora obva ati ndingaita zvose naiye unondipa simba. Toda simba rinobva kuna Mwari apa. We need the power that comes from God. Dakuti namate nevanhu vanoti Mwari tibatsireiwo, tipewo simba. Tipewo simba. Mutipe simba Mwari rekuti zvatisina zera nachivi tisafe tabva pamuri, asi tirambire pamuri. Chinge tarambira pamuri, we know and very much we know kuti imi saMwari muchatiponesa. Ndo vanhu vakadaro. Ndoda kuti ndinamate nawo. Uripo here hama yangu? Uripo here? Toda kutenda. Toda kutenda, regai tinamate. Gai tiwane nguva yekunamata. Ngativhare maziso apo tinonamata. Baba vedu vari kudenga, totenda Mwari nekuti muri Mwari. Totenda Ishe nekuti matibuditsira kuti panyika pano takaona manifestation yezvinhu zvakatangira kudenga. Apo Satani akatosvika pakunyengera kunyangwe ngirozi, ende achiri kungotinyengera kunyangwe nanhasi. Tibatsireiwo Mwari kuti tiponeswe. Toda kutenda Mwari nekuti matibuditsira kuti isu zvatisina zera nachivi nyaya ingoripo Mwari kuteerera inzwi renyu imi motipa. So rega nditaure navanhu vaMwari. Unogona kunge wakabatwa mumba yemadrugs. Unogona kunge wakabatwa muimba yeprostitution. Unogona kunge wakabatwa mumba yakasiyana siyana. Muimba yauri Mwari anokudana. Achinge akudana kana ukanzwa inzwi ukamuteera unoponeswa. By the way, we are on this one, we are dependent